Yes, what is up? This is Kunda, and I just want to talk to you about Chinimbi Life. Welcome back to this channel. If this is your first time to be here, subscribe and also click the notifications bell icon so that every time I upload videos, you're the first to be notified. So tonight I'm alive, so so just subscribe. Alright, so Chinimbi Life, and some information that I'm actually getting, but I haven't managed to get, the confirmation. But the rumors that I heard, it is being alleged that the channel account ya Chinimbi yavarwa foot catch 2 like pane ya Chinimbi andisika yemaza yese yakanga yakavhara yanga yakapiwa lockdown ye 2 weeks. Then the vakrita inonzi the real Chinimbi. Word is yavarwa futi, and inonga inyaya nezulu yekuti pakarwa futi imwe Chinimbi Live. So paChinimbi Live pakatambwa zisingaiti, like I always say, inamwana amvera ndaendako amvera ndaiona ndazokunzwa nezvemunhu akawina anzi anonzi discover chichichi something like that, ndiye anonzi akawina yeye. So pakatambwa handiziva kuti nezuro pakazobviswa here hembe, but usually panoita Chinimbi Live panozobviswa hembe, of which now what we want to talk about are some of the comments, some of the things that I've been seeing zvazvichiitika paChinimbi Live. One of them, we have people like Ana Prophet Madungwe President Idi Mnangagwa vakagadzirirwa mafake accounts anzi ghost accounts. Saka please, sometimes ndisazonyanya kufungidzira kuti ndiwo chaiwo, but it's hilarious seeing people like Ana like pane pakanyorwa kunzi Prophet Madungwe vati zvakati, kana kuti Chinimbi ati zvakati, kana kuti ndingati zvakati. So I'm going to be reading you some of the comments that I saw, but I will also tell you what happened kuna Beverly panyaya iyoyi. So some of the comments that came through, pane vamwe vaiti anzi kotitire yoka yedu competition mundara kana yekuveza ndabvisa wedra chairo hatiti, but ndatire kuveza hanzi kana yekuveza zvayo titewo mari competition yekuveza inenge ine kuti chiringe kuti andingatanga kuwere kana kuti anengainezi ndiani anowina, munhu anowina sei. So people are complaining kuna Chinimbi kuti ngoma Chinimbi tiri kumbirawo muti chese mutitirewo plan isusu varume todawo kuwanawo eway yekuti tiwanewo mazimari, because musikana achainzi akahwina mwatitara zvekuma 40,000 rand, and 40,000 rand kana tichasa rate like dzemazuva ese idzi guys, mari iyo inogona ichitopfuura 2,000 US, and that's a lot of money. So mumwe akasvika akati ko isusu seboys toitawo sei kuti tihwine mari Chinimbi, tipowo zvekuita shamwari kuti hadzi ita kuti tiite, kana kuri kutambisa kana kuri kutambisa totongotambisawo, like pane wedro ndaisa rakanzi ratoti ti, hadzi kana kuri kutambisa ti tototambisawo, like kuti kutambisa man green. Alright, there were some of the comments that are coming through. So another win, handisi kuziva hangu kuti Chinimbi vachaita sei nyaya iyoyi. Then you also have issue what? Let me check. Good. We also have imwe issue iripo hanzi Prophet Madungwe, pane account yakanzi Prophet Madungwe yakanzi uyo anoita manje Prophet Madungwe anozikanwa variwo the heavenly army commander. Saka one, it's something that is quite interesting to see kuti iwo wacho Prophet Madungwe, would he ever watch that? Number one. Number two, would he ever comment on that? Because munhu wamwari saka futi kuti munhu wamwari vatori army commander kudenga, saka we don't expect to see army commander vanotorana ma-runnings vanopinda ma-meetings namwari vachiita zvinhu zvakadai, because those ndomabasa ndoanga ichonzi mabasa erima. So we wouldn't expect him to do that or to say that. Then also pane imwe akaunti yakanzi Emerson Mnangagwa. Chamufanira kuziva ndechekuti hainaonzi Emerson Mnangagwa like Mnangagwa, yakatonzi Emerson. Panoti Emerson pacho pakatokanganiswa spelling munha, pakatonzi munha haisi munha, pakanzi munha ngagwa pana NHA.
Sayazi Emerson Munangagwa, obviously it's not him, it's not his account yet was here. But young men eat a fast in the Kamiri and good water. But my mom is almost say, Pakas about 20 years, as young men, it's a fast into dog water. Office panel profile picture, how white in a big grand, white and watch cigarette. So it's quite interesting to see what but anyway, it's none of my business. Then we also have other comments that were said in people like Beverly. Beverly is an angaribo. And Beverly angatoti want to dog aid want to pins away papo. But you know he didn't respond pins. And Mazimbabweans are which money kuti komuna mukoma Chinimbi siye musirudawo kuti kana kuti siye musina kukwanisa kuona kana siye musiri kuita kuti Bev apinde because vanhu vese varitaura kuti imi muri kungoendesa mari mazi 40,000 rand muchaendesa kunana South Africa muchaendesa kunana hanzi Cape Verde Islands nanani but mari iyo inogona kungoenda iyoyo yosara muno muZimbabwe because kana zvakunzi vakomana paakutanga kunyatsotambwa chaivo chaipo anoisanzira kuti kana takunyatsonzi zvakuda kunyatsoitwa zviri fair pasina zeki kana chii okay, I didn't say that. Okay, pasina zvekuvhoterana anotozikanwa kunzi anowina handiti Bev anotozikanwa kunzi anowina. I saw some of the posts that she did achitoti but Chinimbi haudaro mwari ave newe why is it that haurondidaidzavo ndikatonawo even vanhu vakaita sana maiticha vatokomendawo ipapo vachitoti unozatika unochitora chimuti ukaenda nacho unomhanya nacho kana uri seBev ukapiwa so many Zimbabweans were saying aiwa isusu we are not happy by the fact yekuti probably uyu anonzi Chinimbi pamwe arida kuedza kuti akaunti yake iwanewo because vanhu vaive vanengwani vekunze kwenyika vaive kunana America kuchaita kuti maAmericans auyewo kuchannel yake kuakaunti yake kuzomufollowa akatorawo vekuSouth Africa achawana maSouth Africans achazomufollowa. Maybe he knows kuti tikatora Bev anogara achitora ma40 grand iwayo every week so vanhu vangu vachipa Bev idea vachiti Bev inanocreate a ghost account handiti woinyora chichoisa zvimwe zvinhu woinyora zvaanoda zvacho izvozvizvi wobva wanoenda nerwesero usvikonopinda kana wakunotamba pepe wobva watamba wakaisa mask. Ndakaona vamwe vanhu vakatombozviitawo futi wotamba wakaisa mask yako uchita zviya zvavaita wobva wanzi wawina paunonzi wawina wobva wazoti yero ndini wobva watonzi piwa 40 grand yako anenge atoconfirma and pane paine vanhu vakawanda nenge vachiona so there's no way you will say no because iyo wacho Bev atombotaura kuti Chinimbi anonzi haadi vanhu anoziva or haadi maZimbabweans handitika but since as if iye hakewo anenge achitaura kuti no munhu wese anogona kungopinda but ndikana ringe yevanhu vanoziva hanzi akawina last week iyoyo atori munhu anoziva saka it's not possible kuti zvinzi anongopinza vanhu anoda chete. So let me know what you think. Do you think kuti munhu akawina nezuro zvazviri right zvaakaita? And also I saw a certain posting yakanzi can you rate Chinimbi live yanezuro handitika vamwe vanga vachitanzi considering dzimwe dzekumashure uka yanga yadzikira standard. I don't know kuti inyaya kuti vanhu vaitamba ivavo here kana kuti chii but isizi zivenga nawo wakawanda because some people were telling me vanga vachindoza kuti kwakawandwa hanzi vane chaunga chaiona saka let me know what you think. And also ngoma Chinimbi kana mavharirwa in account just creating an account something like that you keep on creating vachivhara muchicreata because no vanhu vapiwa 2 weeks handikuziva so vanhu vapiwa 2 weeks panenge maZimbabweans hapana zvekuona saka you have to figure out kuti moita sei it's either mutoshandisa mamwe maaccounts evamwe muchita sei kusvika zvaita because hapakaipa mukoma vanhu vada kuona vanhu vachingrina so let me know what you think guys about this issue yaChinimbi. Do you think kuti Bev akapiwa chaiko kunzi Bev mhanya chimuti anotora mari every week and also do you think kuti zvotaura nakomana zvekuti todawo kuti tipindewo paya titiwo yeduwo paChinimbi live papa tiwanewo mari obviously haingazoiti competition yekuveza zvaya but chimbotipaiwo masuggestions kuti what do you think Chinimbi should do so that he can accommodate varumewo also. But in as much as I know Chinimbi vanotodaidzira kuti kana uri toda vasikana kana usina ibva ipapo
vakatombozitaura kuna mudiwa izvozvo vakati hanzi iwe kana uchitaura hanzi pana vamwe vanenge vasikana vanenge vaine mafesi akanaka but vasina kana kuti vanenge vasina kunaka but vaine zvinhu zvihombe kana kuti zvikanzi nachinimi zvikanzi iwe tora vanhu ivavo uende navo kulife kwako ini kwangu indoda vasikana akanaka. So Jini Bareng actually is like, but you can tell me what you think. You can write in the comments box about what you think about this issue. And you know what? I'm gonna see you in the next video.